Ndio zvandisingadi izvozvo. Yaikura ndikumamise mama kwamudoni dhirosai. Mukwasha kudini ari kutaura izvozvo. Muromo wakataura baba vambozita ndakuzokuputitsai manje. Ndio muromo wakaita sei? Haipesera kuputitsai. Wakataura. Nomwe. Vanonaka vanhu ava mfana vakukutaurira. Tinokunyengerera paupenyu hwako. Handiti imbwa ugone kuidzora kuti ive mombe. Imbwa jongi hatopawa ukatisaya kudzora jongi kuti uendese kudhibhi rikaramba ratoramba vati upenyu hwako une magumo munyika yatiri kurarama ndiyo idunhu isusu kuda vakadzi kwako iwe haungatiudzire kuda vakadzi. Mumangari nyaya ndiani? Vakamhangara vose chimiriso kumeni over kuita kumukomana wekuiyoyo akanga infact mambo uyu mukadzi wake uyu panyaya dzake nemukadzi wake ari kubatanidzana. Ndakati ndiri kuchipatara nemwana ndakagara 7 days nemwana muchipatara. Ndabuda muchipatara murume wangu haana kuuya kuzoona mwana. Musavate mudare. Murume wangu haana kukwanisa kuzoona mwana muchipatara. Ndabuda muchipatara murume wangu akandiudza kuti ndine muprofita wari kuda ndiri kuda kuti usangane naye aerese mwana. Takaenda muchipatara mutaundi, ndikapinda mutaundi ndikasangana nemuprofita uyu pachikeni. Ndasvika ndasangana nemuprofita uyu pachikeni. Muprofita uyu ndobva anditaurira akati mwana wenyu angadai akatofa. Ari kuzoti akatevera mukasasimba ndiye uyu nekuti kuburikidza nemurume wenyu pane zvaakabata mushure apiwa natsikamutanda nemukoma wake. Ndikati zvikanzi munozviziva here? Ndikati kwete, handina chandinoziva. Tabva ipapo ndokubva ataura akati munoziva here kuti murume wenyu ane mukadzi waari kufambidzana naye. Mukadzi uyu akauya naye kumba kwangu kuzumino kuzoa. Mukadzi uyu akadai munomuziva here? Ndikati kwete handimuzivi. Zvikanzi izvonizvo mukadzi uyu, asi chandakamuudza ndechekuti usabatire mukadzi uyu mushonga nekuti mukadzi uyu vavadzo yake ndeyekuti imba yenyu iparare ende ari kuda kuura imimi. Ndikati inini izvozvo handina chandiri kuziva, ndiri kutonzwawo nemi. Tabva ipapo ndakafonera murume wangu ndokubva ndamubvunza. Haana kukwanisa kundidayira ipapo. Ndazomubvunza futi akandipindura akati chokwadi ndochawaita sei? Ndochawanza. Ndikati alright, ndakukumbirawo mari yemwana wechikoro. Ndokubva ataura achiti handichakwanise kukupa mari yemwana wechikoro. Ndikati kone mhaka yei? Zvikanzi even pamba handichade kukuona. Ndikati zvino ndakabuda muchipatara, mwana haana chekupfeka, ndiri kuda hembe dzemwana neniwo. Zvikanzi ita madhira wanga wagara uchiita. Nekubatikana ndakabva ndaenda kumba. Ndikati handingarambidze kuenda kumba kwangu sezvo ini murume uyu ndewangu. Ende ndakapinda mumusha mavo, ndikaenda kumusha kwavo, ndikaonekwa semudzimai wake, tikagara pamba pedu. Nhasi wondirambidza kuti inini ndiuye kumba nditore hembe dzemwana. Ndakaenda kumba ndobva ndandokwaza makii ndokupinda mba ndokupfekedza mwana wangu. Ndapfekedza mwana wangu ndokubva ndaviga mapepa eplot. Ndaviga mapepa eplot, murume wangu akachizouya
achizouya paya ndokubva anditaura akanditi inini handichakwanisi kugara newe kupurikidzira namai vako nenhau yamai vako kuti vakandiramwira iwewo, saka ini handichakwanisi kugara newe, ndakutsvaga mukadzi ende zvauri kutoona ndizvozvo. Ndikati inini pano handisi kubva pano pamba pangu, handisi kuzobva pano. Murume wangu ndakanga ndichibika, murume wangu akanditorera foni yandaive nayo. Ndokubva ndada kunotora foni, murume wangu akabva atanga kundirova achinditi winza mapepa aunawo eplot. Ndobva ndati mapepa eplot handisi kuda nawo. Ndobva ndibatira chidhina kuda kunditema nacho musoro. Ndokubva ndamuruma ndobva asiya chidhina chiya. Ndokubva pauya vamwe vachibata, ndobva nditorera simbi aida kunditema nayo musoro. Ndobva kwaya vamwe vachida kundibata, zvikanzi handei unondiratidza pane mapepa eplot. Ndakati handei, nekuti vanhu vanga vakunditi upenyu nekurarama nemapepa eplot chii chamungadi, mupe henyu mapepa eplot. Takabva tafamba taenda, ndobva ndasvika pamwe pamba so pandainyepa ndichiti ndopandasiya mapepa eplot. Tasvika ipapo ndobva ndataura nhau yangu ndikati murume wangu ari kuda kundiuraya nenhau yakati. Ndokubva vamuudza vakamuti iwewo kwana ibva pano pamusha pangu. Murume achidaro ndobva ati alright, ndokubva adzokera. Murume wangu uyu mumba matigere anondishungurudza, mushungurudzo anondiita vana chaiwo. Uyu mwana uyu haakwanisi kuvaona sevana vake, ende haandibatsiri. Vabereki vangu ndo vanotondibatsira mukurwara. Ndinenge ndakamira nevabereki vangu kuti vana vapfekewo, ndivabereki vangu. Ndinenge ndakamira nevabereki vangu. Murume wangu zvese izvo zvaasitariri chese apa akakunditaura kuti chibva pano. Zvinohwikwa murume uyu mune makore mangani mugere mese? Vemurume uyu ndane 6 years. 6 years. Akaroora here musha? Akangobvisa masingiro netsvagira yekumwe. So asi murume ndosaka asingakoshesi kuti kana muchinzi mudzimai vana zvinorevei, ambhuya zvinorevei. Handiti makwa ploti riri kupiri? Riri kuBexhill. Bexhill. Pikiston. Ndiki sabhuku wenyu ndiani? Sabhuku yedu ndichigiye. Achigiye. Vabereki vake vari kupiri? Mai vake vari kuZhombe. Vamwe baba vake vakashaya, asi vasara vari kuMondoro. Kupi? Kubumbi. Nai hama yangu, muitirei zvekutaura nemukadzi uyu? Usabate kumunhingi uchazopedzesera wasaunode kuzondiona mozononditsvaga kutownship. Ndati unoitirei kana uchiita zvinhu zviri kutaurwa nemukadzi uyu? Mukadzi aenda muchipatara nemwana arwara, ndokwakunowanira zvekurambwa ari ikoko. Ivana hauendese kuchikoro, mwana wachona wokiya pamba panogara hembe dzemwana, uchivharira mukadzi panze kuti haupindemo. Zvawanzwa mupostori wandanzwa apa akakupai ndiani? Ndo vanotovaziva nekuti ndati akapa imimi mupostori ndiani? Akanipa mupostori. Asi makaita zvokutopuhwa unzi endai pachikenini ndo pane postori? Ndipatadiwa vakandipa. Batatiwa wekupi? Murume wangu. Vaka? Ika zvozvatiri kutaura. Zvese zvaaitaura munhu iye aitaura panyama. Hapana chaiprofita chaakanga achitaura. Nokuti akanga atumwa kuti enda unotaura chakati undibatsire kuperekedzera kubvisa mukadzi wangu pamba. Handiti? Anogara kupi mupostori wako iwe shamari? Zuwa. Zuwa. Anogara kuZowa, anonzani zita rake? Joan. Sene yake handizivi. Ndio wakatuma here kunomunyengera mukadzi.
ezvino wakumutuma sei kuti akubetsere kuramba mukadzi wako? Postori handina kumutuma. Mwana uyu airwara ari muchipatara, mushonga zvese ndindemutengera mwana. Nyaya yakaitika apa ndeyekuti mwana paakabuda muchipatara, postori yakati sezvo panga paine mhembo dzasimuka ndoda kuti ndiyerese mwana. Ndodati zvakanaka, vanga vabva kunoita munamatomba chipfuura ine mutaundi chinoyeresa mwana wacho, ndipe nhamba dzangu dzadzimai vangu. Ndopa vakasangana muno mutaundi, mwana ndobva ayereswa. Zvavakataura zvavakaudzwa nemuprofita ndo vari kuziva ipapo. Ndandisipa adzimai vangu ndopa vakandifonera vachiti maita basa, ndazvinzwa zvamatuma muprofita wenyu, saka ndikuya zotakura zvinhu zvangu. Wakuya kuzotakura zvinhu zvako zvaita sei? Zvikanza nezvandanzwa izvi handikwanisi kugara ikoko, ndakuya kuzotakura zvinhu zvangu. Ndofana ndati zvakanaka, mati mukuya kuzotakura zvinhu zvenyu zvakanaka, uyai mutakura, asi musarambe muchindisa mahomwe, takurai zveshuwa. Ndopa vakazouya vamhangara nyaya kuno vakuti zvinhu handichatakura, ngatimire tiende kudaro. Zvakanaka. Ndadaro ndo pandakazodzoka ndibva kubasa ndikasvika kumba viga mapepa eplot. Ndikati izvi makuzviitirei? Zvikanzi ndoda kukaurisa zvabhozi picha yauri kundiratidza apa risiriyo. Ndikati iwewe warambwa here zvinhu zvauri kuita? Handina. Saka uri kuzviitirei? Hauna kwanisa kundidaira. So kana tichitaura nyaya yatiri kutaura pamberi pedu apa, handiti inyaya yekuti shuwa inganzi nyaya yaparadza musha wevanhu. Marondedzero wauri kuita iwe ndiwe baba pamba, une mudzimai wako, wane vana 2, eji yako iwe wosiya mukadzi uyu nevana 2. Paunonosvika 55 years seni unenge wane vana vangani nemadzimai mangani kufunga kwako? Kana inoti nyaya yauri kurondedzera apa iwe ndiwapa mukadzi mupostori, mukadzi uyu anga ari muchipatara nemwana achirwara. Taakutsvaga kuti dambudziko remwana chii, handiti ndizvo? Iwewe sababa wabva wadirecta mupostori, but nyaya yakachitaurwa nemupostori pakushopera kwake munyaya dzake pachikenini. Nyaya dzemuprofita dzakutoshanda pachikenini apo panhingapo. Hatishande tichidaro vakomana. Take note it easy. Kungotora mwana wemunhu so wongomuchapaza wototi ndakusiya. Hatingazvide munhu medu. Chinhu chatinotarisira isusu ndechekuti chinoda kuuraya imba chachona chii? Wamubata here mukadzi nechikomo? Une kufungira here kwaungaite nemudzimai wako kuti mukadzi wangu uyu zvichida zvakadai zvakadai? Iwo makore enyu akamira sei? Une makore mangani? 25. 25. Ko mudzimai wako? Ndibatsire murume wangu. Iye ndiwa 99. Ndati une makore mangani iwe? Iye ataura ake. Ndine 24 years. 24 years. Masumuka tiinzane chero.
1 gore kudai kana kuti mamanzi ekusiyana kudai but remekedzanai ka iwe uri kuda kuti imba yako iferewo shamwari we zvino toda kukubatsira kuti tinzwe imamai makasununguka here kuzenga kwako iyi muri kugara kuku apa ndandichigara kwama kubva pandabva kuchipatara nokutanga ndikandidza kuenda ndiye ari turi kutotaura naye plot kuve neplot dai muchinyatotera kana kuti mutemo yaraona kuti plot iroriya ndo rinopa vanhu manyemo kunzi plot haane plot mukateedzera mitemo yaro yanotaura kuti zvinorevei kuti vanhu vaviri vatsvaga plot amupe makabatana huchapa muchifungidzwa kuti pane umwe achazosara ari paplot tikatarisa mukadzi nevana uyu handiti kuti anonovachengetera papi unoona taakudeclare zvinhu zvinorwadza muupenyu zvekuti ukazotarisa kuti mambo vati chii hauzofara handiti wapona isusu kurudziro yedu neeji yenyu yamuri nevana venyu chengetai vana muri pamwe chete kwambuya unovatukirei kana manetsana nemukadzi wako andituka ambuya hautuka ambuya kwemunozwana kupi munoti mukwasha akangotaura kuti nenge amai vako uyu motomhanya kuti amai kwanzi ndinenge inini kwete ishe wangu ndiye anovaudza achitotaura live kwavari amai tiudzei ndakusiya mukwasha ndamuzendamisa nyika yake izvozvi mwana wangu pakasununguka ndati mukwasha zvemwana izvosiyanai naye mwana uyo kana achida imba yake uyo asapota achiti akabva kumurume ouya kwamuri achitaura zvisina basa hati makwana ndiri kuda kuti imimi zvamanzwa mukwasha achitaura tombunza kuti uri kuzvinzwa here ambuya vako vachitaura tonangana nemi kuitira kuti paanofarisa aine mukadzi wake asabatanidzire nemi handiti uyu musikana uyu akauya akazvitakura mwana wake uyu nobva auya kumba nobva agarawo zvikaita sei asununguka ndobva ndafonera mwana wangu mukomana ndikati kunoko kwaane mwana mukomana mukwasha haana kudini haana kuuya kuzoona chi mwana tagara ndikati ndinochengeta vanhu vemusha kwavo kusvika rini ndopa ndakati kumwana wangu masicha anga apora ndikati anga tichienda kupi kumba kwenyu tasvika kumba kuye mwana wangu nokuziva kumubetsera kwandakamuita kubva iri nhori kusvika mwana akatora 2 liters yemafuta mumba make akamuka murume akatenga grisai nobva atora 2 liters yemafuta ne2 kg sf nepeki reflower nokubva andirongedzera ndakudzokera kupi kumba kwangu ndichingosvika kumba foni yakanditevera pafona ndipo baba tadi wano ndadaira foni ukanzi zvinyati yamuri kuita munoziva kuti handisi kungoifarira ndikatipo zvaita sei nebaba tadi nomuromo wandakabvunza ukanzi imimi munoti kumba kwangu ndokunodona grosari nodona grisari ndebaba tadiwo inenga ndinokubetserai wani mukati hamuna chamuinacho ndinogona kutotenga kana kuzadza pepabheki kana chikafu ndokutengerai wani zvaipei kuti mimi mundibetserewo sevana vangu imi mukasandibetsera nobetserwa nani nomuromo wandakadii wandakamupindura ndikati ndakatobereka mwana wani ndototarisa kuti wotowo mwana wangu ndonondiita sei unondichengeta ukanzi ndozvandisingadi izvozvo yaikwira ndikumamise mamangu amudoni grosari mukwasha ari kudini ari kutaura izvozvo ini ndakabva ndabatikana ndobva ndatora zambia rangu ndobva ndapfeka trausi ndobva ndamonera zambia rangu ndobva ndadzika kuenda kupiristori ndobva ndasvika ndikati baba tadiwa ndauya kana muchindiro mondiita sei mondirova ndakasvika vari kumashopu ndobva ndaona kumashopu hakuiti ndobva ndaenda kumba ndobva ndandorara kumba kwavo makuseni ndobva ndamuka ndikati baba tadiwa ndauya makati ndiuya mundiita sei mundimamise ndauya kuti mundirova saka vakazoramba vakangonyarara zvavakaita zvezvarisi ndikati baba tadiwa ndoda kuti mundirove sokutaura kwamakaita sei kwamakaita ini semunhu anga akagumbuka ndobva ndatonhonga chidhina pasaidi pana ndakagara ndikati haundiudzi kuti ndoda kundirova kaiwa iwe uri mwana wandakabereka ugere nemwana wangu kuti ndoda kundirova ndobva ndatora chidhina chiya ndobva ndamutema nechidhina
muromo wakataura papa vangozoti ndakuzokuputidzai manje. Ndo muromo wakaita sei? Aipesera kuputidzai. Wakataura. Inzwai amai tisati taenda mberi nenyaya dzedu. Chatinotarisira ndechekuti imimi semubereki mumba mevana mapinda dambudziko ani manzo ndiri kwabvunza maages avo ndoda kuvabatsira ndiri muzera ravo handiti makora. Chinhu chinotadzisa vana ava kugarisana nevarume mumusha inhau yeaction yamunotora panenge paitika problem pai mumba mavo. Uyo musikana akafunga kuti mai vangu ini vanorwa handiti anototadza kutogara mumba nemurume wake zvakanaka, haana respect nemurume. Inobva yashaikwa kuti haini vangu here. Unoziva mukuwacha hanzarwo, mukuwacha anoda kudzidziswa semwana. Mubvunzo yamakamubvunza pakutanga ndaifarira, udo ndichengetwe nani nekuda kweudiki. Dai aiziva kukosha kwemashoko amaimubvunza iwayo, angadai aizoona kuti but amai ava kutaura chokwadi. Vakabereka mwana wavo anofanirwa kuvachengeta, ndiye wandakavanovatorera mwana wacho futi pamba pavo ndikanogara naye. Handiti makora. Hamuti tichitaura kaimbosimudza ruoko. Zvatoda kutaura zvatonana kuti zvinhu zvamuda kupindura hazvisiri izvo. Sai ruoko rwenyu pasi, ndatokusorai kudhara. Saka takuregedzisai kutaura kuti aiyo zvamukutaura hazvidadise. Hamungatomonera Zambia kuenda kumukwasha makapfeka trouser kunoita hondo nemukwasha mumusha make. Hakuna chivanhu chakadaro. Handiti makora. Saka maona takusiyisa kutaura. Handiti toda kuenda pekunotaura nemi. Mukwasha muchitaura naye matimimi akanga akanyarara nokuti akaziva kuti zvandanga ndichitaura naamai vari kukokawo hazvichaita kuti nditaure navo vari pano. Handiti makora. Munhu anotadzira munhu but iye ndiye anozove munharerai. Imimi aramba kutaura, imatotora dombo manje mamudi mamutema abva akunotaura mashoko manje ekuti kana ani nani anogona kuataura kuti ndakuzokuputidzai mamutuma. Vana venyu ava amai ava vanoda kubatsirwa vese. Mukamuombera mwoyo kana kuti kukurumidza kumutsamwira musati matarisa kuti vanombori vanani kuva vari pamberi pangu. Hamuvabatsire tikavaka imba yavo ikaenda mberi. Mwana ane mazuva mangani ari mumusha menyu asiri kumba kwake kwomurume wake. Akaita 7 days akaita 7 days ndiye akatomumisa akati ndati ane mazuva mangani chete. Musatore mwana wamabereka kumuita munin'ina wenyu. Munozvinzwa mai? Musafe makaita tsika iyoyo yekuti mwana wenyu akauya pamuri makutosheya naye kunge munin'ina wenyu. No, chivanhu hachidi izvozvo. Tochivhiringidza tikadaro. Mwana ibvai mambomuratidza kuti mwana momudistensa pamuri kana auya aine maafeza asina basa pamuri. Rambai kuti iona kashamwari kana wakati imba unoida go back kumurume wako. Enda kumurume wako. Handiti makora. Iye ndiye anokupesanisai nemukwasha mukamusekerera. Handiti makora. Kubva pamba achienda kunoti ndakuita yangu imba vana 2 avo. It's not a joke. Munozvinzwa? Uri kumba kwenyu? Ndiri kumba. Ndakangoita ndichibuda muchipatara ndakaita sendezi ndiri muchipatara. Ndakumba ndobva ndanga ndikaita 1 day. Ndakuti ndakusimuka mangwana murume wangu ndobva ndimisa. So uchanambura kuti 1 day uri kumba kwenyu ne1 day. Muri kutaura ndiri kuti alright. Isu hatina patience dzekufunga zvamuri kufunga kapa kwatiri. Pindurai bvunzo. Wateta bvunza. Chete tobatsirika. Isu toda kukubatsirai. Asi munotokubatsirai nemubvunza techikubvunzai. Alright, ndanganzwa kuti tatione mazuva mangani kumba kwenyu. Ndofunga ndakutokwanisa vhiki. Uri kufunga? Ndati ndakukwanisa vhiki.
ane mazuva makasema ari mukadzi wako asipoumba dzakwana 2 weeks. 2 weeks neye kuchipatara 2 weeks anga ari kuchipatara noti nekuda handiti ndizvo noti nekuda hakuna munhu angabve kumba kwake ndakuda unogara kuchipatara hakuna zvinhu zvakadaro hakukomborere kuchipatara saka akaenda kuchipatara 1 week ari kuchipatara nekuda kwemwana anga asinganzwi zvakanaka fine adzoka haangasiye kuenda pana amai vake kana vachigara muno mutaura kuti gogo ndabuda muchipatara gogo ivo ndo vanga vachienda kunoona mwana kuchipatara iwo wakaenda kokangani kubasa changu ndaikutenga mushonga wakanga uri kubasa waitenga mushonga womwana achitaura muchiita communication so that maifaita kuti mwana aita zvakanaka ndi mwana aita zvakanaka mudzimai uyabva abuda aita kuna gogo ava kuti waratidza mwana kuti mwana ndabuda naye munhu mukuru ndiye anoona kuti condition kana kuti state ine mwana inoita here kuti vanodzokera kuti kumba kwavanonogara vari vana vadiki vega handiti ndizvo votarisa kamwana iwo bva wati usauye kuno uri kurevei manje baba pandakadzobvisa munhu panga ataura kuti iye ndikuuya kuzotakura munhu zvangu usadade naizvozvo munin'ina wangu kuti uri mwana wangu chaita kana kuti mwana womwana wangu unge uchitoparara vanhu vasikekuitaura vana vakomana vaviri vanotanga kutsvaga baba kuparara ikoko ukaona mwana wako asina kukura newe mwana yaasi wako mukurara asinikaitore mhando yako mukomana uyu aifanira kuita mwoyo murefu nokuti mai havasi vakatsvaka muprofita mudu vakatsvaka munhu wanu wako paakauya kumba mai nguva muri vaviri nemunhu wako aizogadzira musha wako iwe handiti zvamaitaurira nemukadzi wako angasi chero dai mukadzi akataura shoko kundouya kuzorongedza iwe vaifanira kuzati pamwe zvichida munhu anatumira uya anotaura nepadivi anosvika owedzera mamwe mashoko asi ataitaurira nakone saka vafanira kutora mukadzi wako uya padhuze wogara naye pasi uchimuudza nekumuonesa mataurirane amanga amuchita nemuprofita iye achikuudzawo zvaazosangana nazvo mushure munge wamutumira handi wakamutumira iwosipo chandaona mukomana arikufurikidzisa pakufarisa chero ukafarisa ukaita sei mai vanhu ndokuputitsai mai vakaita havo vakaresha pakuti vakakutema tiza ivo vachikutema mashoko iwo wakashata futi aunobudisa ndimulaire vanhu kuvangu vanhu vakurutaura nyika vakadziva nomuisa mupureti kuti enda munodya zvako mukadzi ova kuti zvinozvo vakomera mukadzi hazviitwe izvo pandipa pfungwa yekuti ndifunge kuti zvichida mashoko akanga akutaurwa nemuprofita ndiwakanga wamutuma pataurwa nyaya dzakapusa dzakawanda dzisinei nechekuita kuvaka vanhu ko akadii kutaura kuti patakabva kumba ndakasiya ndazodai vabereki vako vari kupiwe chakanetsa wati ndiwo chakanetsa vabereki vari kupi baba vakafa pana amai vari kuzvomi mai vakashayika baba ndo vakashayika kureva kuti uyo iwe vako baba varipi handiti mafua muri vana isusu tinofunga kuti vanhu mukasangana vane problem yakafanana seyenyu yakafanana madzibaba enyu hapo mese mukadzi nemurume ko madii kudanana sekudanana kwamakaita kamubereke vana vaviri ava mupurira mberi kudanana muchinzwirana tsitsi muri tu uyo ana mai uyo una mai situation yenyu yakafanana komatadza nei kuinhikiri kuigadzirisa wakapesera nei kuenda kwamai una mai auye mai ndakatozoita zvekuvatsvaga ndatokura wazoita wekuvatsvaga izvi ungadai uchidada kana wakanovawa naamai vako pavari ukavafunga utora mudzimai wako nevazukuru vavo wosvika unonhingiri unovaratidza
murume wavo kana akafa vari vese kana kuti akafa vasiri vese vanenge vachitofara kuti nhasi ndakuona mapudzi emurume wangu nemwana wangu waakandisiya ndiinaye, zvinhu zvinofadza. Saka nyaya yenyu hatinoda kuti tipedze nguva. Pandinoda kutanga kukuonerai ndepekuti imba yachona iripo here. Ndakukutumai ndichikukumbirisai chaizvo chaizvo kuti dzokerai kumba. Handiti munovaka musha wenyu sekuwana kwamakaita. Wakatokomborerwa ukawana musha unoshanda kuti ndokushanda kwacho ikoko. Usatonyara nako but autore behavior yekuchikorokoza manje uchidzoka nayo kumba. Hatitopona munhu wese akangodedzwa zita iroro, handitopona, anobva atanga kuchinja njere dzake. Handitopona kuti kune makorokoza munaziva, mune mipatsa yenyu yakasiyana siyana, munotozivana. Kune hwirishenga dziri kutenga goridhe anondichishanda mukorokoza. Handiti anenge akapaka motikari pamba 10 dzekuti ukatarisa hapana gonzo binyi padziri, mukorokoza iye akabva munzira yako iwe. Hakuna kuti urambe uchingodedzwa nezita iroro uri mufield iroro. Unofanira kuporomotwa mariri, unozviporomota wega kuchikorokoza. Unoziva, unoziva chitsotsi chekuti imari yandofanira kutanga nayo kutenga goridhe kuti ndizonzi gold buyer. Handiti unozviziva ipapapo, ndikaona mari yakati ndotenga gold magrams akati ndoatengesa ndowana mari yakati, uchitokwira uchidii uchienda. Kwete kuti adzoke kumba mukadzi uya, mukadzi wawakapa vana mudunhu mangu manje. Hakuna zvinhu zvakadaro. Ende munogara kumba. Iwe usadade nekuti ukanzi ukamarwa so umhanya kuna amai kunoti amai munoona ndazonzwa. Hapana zvauri kuita. Amai vakatoita zvavo. Iwe ita zvako nemurume wako. Ndafara panhau yekunobatirira kuti izvozvi ndo zvingangopa manyemwe. Regai ndinobatirira pazviri ndiratidze murume wangu kuti pano pamba handibve. Haubve zveshuwa. Autobva. Imba unoichengeta sei dai chakanetsa. Usipo iwe uri kuchikorokoza 1 month uriko. Chinombonaka 1 mwedzi usipo pamba pakangogara chete. Kana kuti watove neumwe mukadzi une umwe vanonaka vanhu ava. Mufana ndoda kukutaurira, ukavateedzera unofa uri imbwa. Handiwapanzwa mashoko avo anotapira zvisingatomboita, asi unofa uri chibatirira pamudzimai wako nevana. Uchengete vana. Vane mabirth certificate vana uyo. Izvozvi muchibuda muno chii chisipo paari mwana uyo ane birth certificate uyo. Chisipo chinoita kuti asatoreso birth certificate chii? Hapana. Ndichida birth certificate musi wa 25 usati wapfuura. Unozvinzwa munetsa pawanga watosvika wati chakanetsa. Pawanga watosvika ndepekuti unosiya mwana asina chii birth certificate kuti uzonzi uyai wakutodada kuti handiuye ikoko. Iright yemwana kuti anga aine birth certificate. Saka kunosvika musi weFriday iri kutevera ndoda kumwana uyu masvika ripoti yekuti birth certificate remwana vachakanetsa. Tatora birth certificate remwana. Handiti uri mukorokoza kaiwe zvawataura. Tese tiri makorokoza, tinawo makomba mukati umu. Handiti kufa kurara. Handiti ka unoziva tsaona dzatosangana nadzo kumakomba. Handiti tikasangana nadzo dzimwe dzacho nadzitisiyire upenyu. Handiti ngatisiye vana vane zvinhu zvakadini zvakakwana pamusha. Kwete kuti azononzi sene kwamai avo manje itende para nemwana wamai vake nababa vake. Unoona zvakutoramba vakurambana kuti ako iwewe senemu yako iwewe zvazodini dini. Handiti musha wakatotsvaga wakaita zvakanaka. Chisiya mukadzi wako anoziva kuti musha makauwana sei.
munogarisana pamba zvakanaka nemukadzi. Kurovana, domestic violence, tikatsamwa nedomestic violence, handiti wani munhu anokwira muti nekumashizha ndini sore uteedza apo kuti kukuru nawo ndotanga ndatokwira kumusoro totoona ndiriko ndakutoburuka pasi. Handirokona kana pari pakenda apo ndongotangira kuna dispo straight ka1 foni yangu iyi handibhuke ka1 chete kungoti ndine nyaya yakati iri kuitika paplot namba yakati. Mai vari ipapo vakasawanikwa mumwe musi vakafa nekuda kwezviri kuitika ipapo hazvibude. The next 10 minutes maava sungwa. Hatidi kukugadzirisai nemapurisa, toda kukugadzirisai nekutaurirana muno mumatare echivanhu. Handiti endai kumba munogarisana zvakanaka. Ava amai varapa ndaamai vako. Wanga uchavari pamombe ivava dai pasina zvimwe zvavazonditaurira muno. Handiti dai zvangoperera chete pekuti wakati ndoda kukumamisai uyai kuno. Mombe straight yandachikuripisa. Handiti wakwa. Saka ucharipa hwai kwavari kana kuti 100 US. Naiga ndaamai vako unofanirwa kuti kana munhu azvara mwana musikana azvara mukomana mukabereke vana muri mega mega vakomana kumbawo akasave mashura chaiwo tikasauya kuti tizoona kuti chipindi chakadaro mumusha murume aberekeswa nokweburume zvingaite izvozvo. Unototora mukadzi ogara naye, iye mukadzi uyo anototorawo murume modi mogarisana muvakaimba yenyu. Imimi munonakidza nhoroondo yenyu. 1 makasiyana nemwedzi hamenomingana. Handiti age ndobva maita tsaona yekuti vana baba mese havapo. Handiti but ana mai venyu vari panditi kufanana kwezvinhu chakakusanganisa icho chiremekedzei. Handiti so enda chakanetsa unogarisana nemudzimai wako zvakanaka. Munyika hamuna chirimo, endako kunyika uchidzokera kumba kwako. Unongoinja uchidzokera kumba kwete zvokuti utorwe nenyika. Unozoti rimwe zuva uchiseka hazvimire zvakanaka. Munogara handiti pa uyo mwana wakarumura ari kuenda kuchikoro. Ari kuramba kuendesa. Ndati haasi kuenda kuchikoro. Ane makore mangani? Ane 4 years. 4 years. Akadai kuenda kuECDA. Iwe wakafunda here? Hauna. Unovandudzwa upenyu hwako nemwana wako. Handiti wakwa ukangotora things for granted nemutemo wenyika amufe makawirirana. Handiti wakwa dzidzisa mwana wako wega uchazvinzwa. Wadzidzisa mwana wako anokuvandudza upenyu, iwe wozotaura nhoroondo. Nhoroondo inonakidza chete kuitaura. Inhoroondo ine pundutso yakanaka pakurarama kwaunenge wakuita panguva iyo. Handiti tinozvinzwa chakanetsa. Vana mwana ngaaende kuchikoro. Muna lingi muna ezvo zvangu ezvekuna jinywa. Handiti uniform chii zvese uchatozozwa takubvunza kuti atengerwe uniform kuti aende kuchikoro mwana wako. Chii chiri kunetsa shamwari? Ndakapinda kumba ndinowanganidza kuti zveutare ndezveutare inini tichidzokera kumba kutosvika kunomwe mudzimai zvese zvangwataura izvo ndezvavo tatozvionera. Ona kashamwari isusu hauna chauinacho kwatiri chatingati isusu tinokunyengerera paupenyu hwako. Handiti imbwa haugone kuidzora kuti ive mombe. Imbwa dhongi dhongi. Handiti wakwa ukatiraya kudzora dhongi kuti uendese kudhibhi rikaramba ratoramba. But upenyu hwako une magumo.
munyika yatiri kurarama ndiyo idunhu redu iroriya. Handitika tetinewe tikuona taura zvauri kubuda iwewe pamusoro pemukadzi wako uchitaura kwete kubuda uchisapedza mukurara kuda kutamba nesu. Tine vana vakadarika iwewe kukura. Ava nevadzokerera kana mabva munomazoonyarara amai tati vanhu havadzokereri kana mabva munomavadzokerei kubvunza tati vazokerei pane nyaya yanga ichineta nyaya yakamhanga wadi kutaura itaure taurisa vanochinza wadi wataura nyaya chiyose mutauro unozavatera ndiragesma nyaya uri kuita iwo madika uzvitemera davira wakagara manje uzokwira muti wotanga kutema davira wakagara iwo kuno kuda kubatsirwa andika wakubva nefundi yako usina kutaura pamberi pedani andika wakuenda futi kunonyongosana nevanhu vatata kuita kuti iwo uwirirane navo aniona zviri kunze kwemutemo saka iwo tiri kuti mukadzi ndovamipimba wega handizvi atiri kunzwa saka iwoga unofanira kubuda pachena umubudire pachena mukadzi saka kusutamba neziro unoona watamba neziro shoko rako ripapi pane nyaya yako chaiyo taura unosinza shamani inini wakadzi vavanhu vaziva avachivira vadaro shamani watona vakadzi tu wokutanga ndiya ndochi ndokuvezira kuti avaziva akanyatsotaura zvakanaka nekuti havaziva asi vanovaziva iwo wakavazivisa sei amai avo vakamwana ane kokutanga ndiye asiye pana izvozve kwete ini mai havandikazive mai havandivazive ndakazomuziviswa kukurikidza neprofitauri ndiyakaita sei ndaakandizivisa saka paakandizivisa ndopaakandikuudza kuti zvawanzwa ndochokwadi mai havandivazive ende kumusha kwavo ndakanosvika inini kuti muroora zvokuti ivo tete vake vandiudza kuti kana nyaya ikadinokamudari tinotovaudza kuti ivo ndinomuroora watinoziva ndaida kukubatsirai inzwaka ndandoda kukubatsira panhongo tine dzururani nhuku munyika dzisingashayikwe nokuti nyange tikaenda kwenyu zviripo kweduwo zviripo pandoda kukubatsira usatambe nesu kuti tinotambisa taimu newe yakareba saiyoyo tichitaura newe wobuda muno uchitamba nedare wonosvika pasi wochinja mudare ndo munoda kutaurwa zviri pahana pako so that hautambe nedare andopawa mukadzi uri kuda mukadzi here mukadzi ndinomuda asi wakati ndiopesi mune vakadzi tu anozviziva here unoziva kwete handizvizive ndakazviziviswa nemuprofita aiwa akauya pamba aripo mukadzi mune vana vangani shamwani une 3 vakadzi une 3 vana mukadzi ane vana vangani ane 1 so iwe wofungidzira kuti ungave munhu akangwara kudarika isusu haunawo kutambisira time haunawo kunyengedza because iwewe totoziva tatokuona handiti wapowana chimwe chinhu chinodadisa mudunhu rawakagara nderedu
Saka isusu watinofunza kuti ushainira. Hauna chaunotishayinira nacho. You are nothing. Antopo. I am sorry to say this. But andifana kusiya ndisina kukuudza. Usatambe nesu. Antopa. Hakuna kuzotamba nesu. Andi. Aungatenge mupostori unopa mashoko kuti enda unoudza mukadzi wako. No. Mukadzi kana usingamude mushonga wake kusiyana naye. Anopazviza. Kwete kuti ufunze kuti ndikaenda kudare kwamambo ndinozonzi ndakaramba mukadzi. Andi. Chiri kudetsa chii? Iploti iri naiwe. Ploti ramunogara rakatanga kugara makariwana rini? Ndakaona mazali wavanhu mai. Auma unyengerana. Kuti wavanhu mai. Ngopanda chaunayo. Iploti namba chii? Iploti iri. Ploti namba 75. 75. Rine tsamba here. All right. Plot 75. Next. Oshamari wakatadza kuudza mukadzi wako chokwadi wega kuti bhebhe apa shamari ndine mumwe mukadzi. Wakutumira muprofita. Vanovaziva. Vakasvika varipo pamwe. Ko anenge achiwana mbiri ari kurani. Amai chibari muchidai? Amuchidi chibari? Amai vhesi wenyu yaanongo. Saka muchaita sei manje because ari kuti ndine two vakadzi. Ini hangu zvandanga ndataura pamba. Ini ndati iwe mukana uchitanga zvomukadzi wako, ita zvomukadzi wako ikoko. Saka mukadzi haasi pamba peava. Atoti ini ndandiri kunoka ndina zvandikuziva. Kuchipatara atoti uri manje zvanga zvichava mudare zvezvemudare uri kutosvika mukadzi yari pamba. Nguva yese mukadzi uyu akachigara kuti nguva yese kwanga achigara una kupindu anga achigara kupi mukadzi uyu maise mai uyu akanga akabva achida kuchipatara kumba ani mukadzi anga asiko kumba hakuna munhu asi vakadzi vetu ava vanovaziva. Mwari kwake mwari kwake. Ina handivazive takaziviswa nemuprofita. Uchanetsa chika nauyo ari kumba kwake iko zvino chamungesana chii? Pamombe don't waste time nekamwana kari pamberi. Vari kuramba vari kumbira tsitsi chero dai mandidetsera mukwasha ngachimboorera watokamu nokuti mukwasha yakutondita tenisipo ini baba chete mwana wangu Patanga tichida kuti tisvike ipapo amai tachipesera tatosvika ipapo handitika anoda kutombopuwa mutombo wekuroora handiti makwao saka mutemo zvaunoita anoda kutombopuwa mutombo wekuroora mukadzi kwete kutamba nematare handiti mawana vana vakomana vasikana vakamira sei vana vakomana ko mukadzi wakamwana nemwana unofanira kungobhadhara mombe 3 yedhameji nemombe dzevana vakwe vavo vari 2 umwe yake mombe ungobhadhara 900 years nehwai yokuda kutamba nesu 1000 handiti kusvika musi wa 6 December ndopaunoona kuti haisi nyama kana kuenda kutamba nesu ndozvinotiratidza kuti uri mukwasha here kwete zvokuti uri kubuda mudare unosvika panze wakutopinduka ngegwaivi isusu kuda vakadzi kwako iwe haungatiudzire kuda vakadzi haungatiudzire
chekuti isusu chatakuda chete isusu kudhifenda amai avo pamwana wavo tati isusu uyo yake mombe mwana uyo naiye mukadzi wacho na wakadhameja mombe handiti 900 years then kuda kutamba nedare rangu munhu handiti nobhadhara wai 100 years 900 plus 100,000 kusvika musi wa6 December kubva nhasi achitopona ngadziuye mbudzi 2 uri kure zvakadii namabika tomufonera mabika okutomupa kwete vana vembudzi omupa mbudzi basi ndichamupa shoko rekuti akubatsira regai kutamba nemukadzi makwa regedzai kutamba nemukadzi ukatoona vanhu vakaita sesu taita chido chokugara nemi pasi kuti tikubatsirei batsirikana so musamwa ndikuedza maminutes ake reu fine kusvika musi wa6 December unenge watipa mombe nhatu kana kuti 900 years iwewe ndounozouya pano uchitiudza kuti pasi 3 dzedze mambo ndawana 1 mambo ndawana iyi kutanga nhasi kunosvika musi wa6 then iwewe zvakwauri handitika ndiwo watinozonzwa mukadzi uyo namai vake vachitipa report yekuti uri kuti chii nenhau yemukadzi wako roti rakanaka ritize isu ndisinoziva kuti tinobatsira uyo sei kana achinge aramba mumusha ndisinoziva kuti tinomubatsira sei nokuti anotori nevana anotori nevana mukadzi wako iwe kana akanga ari mukadzi yokuti wambonyekana naye azorambika aenda akufunga kudzoka adzoka achibhurudoza kukanganisa ndiwakatora mwana wevanhu pamutsa pamba pamba uye hapana kudzoka achitobhurudoza kuti pamba pane uyu makabomba makagara paploti nayeni iploti reimuri tune uyu fine zvese izvozvo handiti ndokuna sabhuku wangu ife handiti chigende sabhuku wanyu handimati chigende yesabhuku hamuna chamunonetseka nacho handika chandonetseka nacho hatimati mabika arikoko hapana chakaipa amai muupenyu kazvinhu zvokumanikidzira hazviite handiti mapanzwisa zvandoda kutaurira nyika inoshanda nemitemo chisingaite hachiite ndosaka ndakauya munhu mukataura naye ini ndakatanga ndichiti vakanetsana kana kubvunza iye vana mabika kana vanachikubvunza ndoenda ndomutora ndokuti dzika mamani ndoenda ndomutora mukugara sei vana vangu garai zvakanaka mudai ini mukadzi yazandamwana paa ende handionisi nhasi uno ndopanifunzwa kutaura kuti zvese izvozvo kana ari mukadzi waanoda tati isusu ngatipe mombe nhatu munhu amanikidziwe kuti asingadi handitika toda kuzoenda panhawe kuti mukadzi uyu ndiye muridzi wemusha here weploti ri kutaurwa i hatimakwana kana uyu ari akagobora ploti rake vakavaka dzimba vari 2 neuyu vachidididi pane umwe chete anobvapo handitika pane hwana anosunduruka anobva ipapo pautu hwavo next court tisire imwe dare vamwana vanhu vari kuuya mudare